amount ya nenchida ndawamba kwake una mari azidara aiwa izwa mwana wame ndati uyaza kuti chiparika kuti koti zvavara ndikaenda chikamumba kwake ka ndina kuti mando sandiri kuda apo bva kuti kuna mbuya tesa urati mudhara ndatuma mwana kwake iwe awakawani family members ndikutaura kuti iyi interview yemari yangu interview yaivunuzwa mari yanakava yangu ndara makadi murisei asina kuipa avaendiribo muribo chimbodira rangu mbichana because chimbodira rangu andiripedze tozonyatsotanga kutaura manje kubazarwa nani aya mari murabhadhura mari makudhura hawandeini zvauda undibvunza aya makudhura chimomira chimomirewo ndimbobvunza zvaro handiti ndavadaidza panapa vaswededzwa nemweya wangu ya chimbotitaurai munonzani zita rekuberekwa ripachitupa Herbert Chapita iri jibva ndore upresident wandinawo kunational Mbare ya maita basa remukoma ndakamboenda kuherald ndikabva kuherald ndikaenda kutabex isati yakunzi Diamond right tobacco processors ya kubva ikoko vanaenda kuherald again and then ndava ndazoona kuti ashavi riri pakuimba ya saka ndiri kunonzi tuku ndozvandiri but imi hamunamboita bouncer kwaThomas Mabvumo Mufudeve no Thomas ndatomutsvagira chikwereti mari yangu Thomas mukanyanga nemari yangu $60 anangosvikopohwa nasekuru wacho George okay handasikabhadhari zvaangofana nekwatuku ikoko I don't pay any cent kana akatidzira mundege ndongopinda handiti ya munofanira kumupa greetings ndofunga akakuona anonyatsofara zvakaipa Thomas Mabvumo akugara kuAmerica mukanya ndinoona mhuri yake kuna muchira hondo iye andozviziva kuti Jipa ndiani asi anonyatsondiziyisisa kubva kutsoka kusvika kumusoro ndituku ya nevana vake kuti Jipa anoziva kuti tavharana ndakatomirira kuti ahenge mabhutsu muzoita sei ndotanga kutamba nawo ese azvachero zvandinoda kupakare paikoko nanapikanyora ndega ndisati ndasvika ikoko ndichaimba vanofungwa ndituku ndozotanga kuchinja mavibes ezvaakaimba kudhara ndeipi amakamboimba timboti yakasample dzandakaimba ndisati ndadzirekodha handiwanzoda kudzipara kodza makarekodha dzamakaimba takaenda kuchine matsotsi anabhotoro nyamondera vachiti vakakutaura kuti mbonogadzirisai apa nepapa kuswera mangwana anenge yakurira vachinja mavhocals chete saka ndakazvigarira but ndine latest hit yepaalbum yatikuburisa manje right 2 months time ndiyogona kukusembulira because dzese ndinanyora ndichiimba samplai kurwa kubatsire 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 kurwa you don't need my backing vocals right iva ine rudo hama dzangu we nzwisisana ine vamwe mairegere vakutadzira nekuti kurwa kubatsire rudo rwakanaka mukoma kuregerera kwakanaka mukoma rudo rwakanaka mukoma kunzwisisa kwakanaka mukoma kan thank you ya kakaipa saka band renyu inonzi amagensi the late Dube Ngulube those guys ndo andinawo okay amagensi yeah muri best kupi maswan Warren Park but I can say we are based in Warren Park but kit yangu for 3 months iri regular not we are based in Mbare you can say makadzoka Mbare manje but imi munogara ku Warren Park ari ku Warren Park ndiye mwina Dube the band manager inini band leader ndiri Mbare kit ndinayo kuno okay munoriza pare ndiri say kuti we are based in Mbare munogara rehearsals to driver munogara kupi 117 Mshonga Ndebvu woko ukuona tumazobona na reason uko kwana Mshonga Ndebvu papa uko kwana Mshonga Ndebvu you know me from my father's place kwana ta baby watopedza pata baby katseleka
kaubvadarika muhlanga 1 2 3 pana soshoko okay pana suki okay saka ndokwamuri mazwani nditori ikoko saka manje kana vanhu vachida kukubatai manje because chaisa pamhepo panonzi payoutube vanokubatai se mune phone number here yamunokwanisa kuvapa 0775 ande 657 272 dzokererai futi 0775 657 yes 272 right kana kuti yeah 0737 makukanganwa futi you know what I did nama chinovhurisa fandazongotenga rimwe line but andofamba nazo dziri imwe makatonzi my number because kapanguva nemumwe munhu anobva akuona but asi mutare ndakariona kutara stereki thank you very much vanhu vari kunze kwenyika vakawanda kuti inini ndinotoone mafamily members akawandisa achiri alive zvekuti mazezuro anotaura kuti usawira unokunda hwakama that's true bose pane kutori mumwe munhu ari kutsvagai pamwe kutoshaya kuti ndikubatai sei ndomuwana kupi munhu handiripo kule imimi nawafanha kaisaonawa ndimutonditira utsinye ndaita utsinye imwe futi ndikutokupinzai machena okay fine ndati 0737 yeah 005 738 chiitaurai ka1 0737 005 738 that's my next number vanenge vachiti vari kudani ndarajiba jiba uite auite soja lava yeah kwapana venhingi vesimdanso mukuvaona zimdanso ndakanga nchiti marara nditotomboda kuzvinzwa ndakazotanga kuteerera zimdanso kuna Toki Vibes okay Toki after Toki yakabudiswa manje nemfano wedu kumatapi kila T yeah kukosha kwechikoro bhora mvura hama mawani ndara aite kampani anoita ndokukura yakatanga isemesa zimdenso kuti tikabva mubathroom tikabva mutoilet topinda bathroom bedroom baba iwe unongabva wakadhakwa umatenteni ovazi iwe vhara redhiyo patokairiza kuti rufundi madzongonyedze pane vakadanana uzwa maparenzi aiti vhura muchana pane vanodana uwatora mai apo ndisekuru vana vanochema vanochema iko mambo ndimadzongonyedze chete baba uzavhura muchana amani baba vanenge varara satani dzimba dziruteka tikabva mubadhi noita mubedroom ende mubeni mamwe adambovhira ndada kupuraktisa izvozvo ende handizvipraktise because zvinhu zvinongorira kunge bubblegum ndinongoziva kuti ndinoda namba iyi pana kila tiine iyi zvokuti akaibudisa na 5 past 12 masikati anaya inini kuma 10 past ndenda kuimba yese yandenjifarira chero musician akangorira ndikaiteerera ichingopera redhiyo chiti sipa chinongwa chakati ndenda kuimba yese ende handofarira yarisingada handitepe but imimi sema-artist manje murikuona inini ndakambozvibvunzwa inini hanzi vanhu vakuru mamusikapewa pfanha mukana saka pfanha vemastudio avo emabackyard ava anorekoda nhasi song ebva yabuda that day ndambokutaurira one of those people vaitwa izvozvo zvekuti grama naboth right imbonogadzisai apa neapa iye zvine izvi ndinogona kukomboza song takagara panapa yeti yako ine taiga madredzi ako anondifarira uyu wangu aripo muzukuru mumwe ari kunwa kokupane toothpick izimdanso zviri kuitika ipapo mheripiri nemakapu whereby music chaiyo unofanira kutonyora zviri kuitika muupenyu hwevanhu baba iri anogona vanopinda mugaba vari baba yambodaira foni